Chansu na muda kuatosa wali kufarira Jehova maombi bila Yesu wali kufarira Jehova ndiko tuwatawaka so kurati zauri kufarira so chumati maombi kunanga so ayo bana kusarira bana chumati kuenda chumati soma bila Yesu Jamila just so down no pain so I can't go so sarira ati people bana sarira go ayo tambira so no penga so tambira mwana wa bombs tambira chess ati sabu fara kuiba chess mufara mimba mari ati fara chess okubana recite au mana recite nokutambira chess recite
Let's go. Book of Jeremiah, number 51, verse 20 and 22, 20 to 21. Book of Jeremiah, the book of Jeremiah. Ndichaverenga kubva kuna Jeremiah 51 bva verse 20 kusvika 22. Iwe chingo yangu yehondo, chombo changu chekurwa, newe ndinoparadza ndudzi, newe ndinoparadza umambo, newe ndinoparadza bhiza nomutasvi, newe ndinoparadza ngoro nomuchairi, newe ndinoparadza murume nomukadzi, newe ndinoparadza mutana nejaya, newe ndinoparadza jaya nomurandakadzi. Nehemiah 4:4 Be loud and clear. My war club, my weapon for battle. With you I shatter nations. With you I destroy kingdoms. With you I shatter horse and rider. With you I shatter chariot and driver. With you I shatter men and women. With you I shatter old men and youth. With you I shatter young men and young women. Nehemiah 4 verse 4. Nehemiah 4 verse 4. Hear us, our God, for we are despised. Turn their insults back on their own heads. Give them over as plunder in a land of captivity. 5. Do not cover up their guilt or blot out their sins from your sight, for they have thrown insults in the face of the builders. Hallelujah. And I kuna uchichaga awe achiverenga reshona uchienda kuna 2 Thessalonians chapter 1 verse 6. God is just. He will pay back trouble to those who trouble you. Zvazvakarurama kuna Mwari kuti atsive nokutambudzika ivavo vanokutambudzai. Regai pataverengesa ku Old Testament iri ku New Testament zvazvakarurama kuna Mwari kuti atsive nokutambudzika ivavo vanokutambudzai. Zvakarurama kuna Mwari kuti vanokutambudzai iye atsive nokutambudzika. Manzwa zvandaverenga kuna Nehemia kwanzi, Mwari wangu tenderai vanotininipisa kuti kuninipiswa kuve pamusoro pavo, varege kugara munyika yeZioni asi vatorwe nevatapwa dzinova nhapwa. Pataverengesa kuna Jeremiah 51 verse 21-22 yanzi uri tsvimbo yangu yehondo, newe ndichaparadza marudzi, ndichaparadza varume nevakadzi, vane simba nevasina, bhiza nemutasvi waro. Garai zvenyu pasi vanoverenga shoko raMwari. Nyaya yandoda kuadhiresa muspecial service yeSunday ndeyekuti tagara munyika yevatema uye tinogara munyika yakadominetwa nevaroyi, yakadominetwa nemhiko. Panoberekwa vana panoitwa mhiko, panochata vana panoitwa mhiko, panofamba vanhu panoitwa mhiko. Vana veropa rekwedu vari kurarama munyaya dzevanhu kwete munyaya dzavo. Kune vanasikana vakaripa ngozi, kune vanasikana vakabayirwa mhiko dzavanadzo
kune vanhu vakanzi habati mari, kune munhu akanzi unyatsoona kuti pakusunungurwa kwetimu yegore rino #sunungurwa kana sunungura, kana usati wanyundo yaJehovha, usati watsvimbo yaJehovha inoti kana Mwari vane zvavakuda kuita panyika vanoshandisa munhu muservice ino. Kune mumwe munhu ari kufanira kushandiswa naMwari kubvisa zvinhu zvagara panzvimbo yazvisingafaniri kugara. Full stop. First and Clark, kana ndichazotambudzika nganditambudzike nemistake yandaita, kwete mistake yakaitwa ndisipo, kwete nyaya dzakataurwa ndisipo, kwete zvakabvumiranwa ndisipo. Zvekunzi mhuri yekwedu inotambudzika zvakafomwa ndisati ndavepo, vakafudza mombe ndivavo, vakabata zvirukwambo ndivavo, vakaenda kumapostori ndivavo, vakaita nyaya dzavo ndivavo. Inini ndiri tsvimbo yaJehovha. Hanzi hazvina zvakakunakira Ishe kutsiva vanotiitira zvakaipa nezvakaipa, kureva kuti pane vanhu vanoti hanzi Old Testament ndo yaitsiva. Uyu kuwana Tesalonika po achitonyora kuti kana vanhu vandiitira zvakaipa ngavarege kuva nerugare. Unodza ndine vanhu vekuti ukatarisa kuti munhu akakura iri nherera, zvinonetsa zvese zvinoiswa paari. Takabva muna December tikabva muna August. Unodza pane chinhu 1 chandakaona chinonyanyotenderera kudzinza rekwedu kana kurudzi rwekwedu rwechitema. Pane masequence ekuroorwa kwevanhu, kwoita masequence and habits ekurarama kwevanhu anokonzerwa nevanhu. Nhasi ndatouya kuspecial service yandiri kuti inini upenyu hwako haufaniri kunge hwakabatanidzwa nehwemumwe munhu. Upenyu hwako ndehwako, urarame uri wega. Kana uine zvinokunetsa ngazvive zvako, zvirege kuva zvanhingi. Kana iri nyaya iri kundinetsa ngandinyatsooona kuti ndini ndakaresha apo, kwete kuti iyi nyaya iyi ndeyekurudzi rwekwedu, iyi nyaya iyi ndeyevana vekwedu, iyi nyaya iyi ndeyana Museyamwa. Kupopota uku ndekwana Chihera. Ngatimbobudai patsika dzevanhu timbopinda patsika dzaMwari dzekuti wakauya wega panyika, unoropafadzwa uri wega. Hanzi newe ndinokunda hondo, uye newe ndinoenda kure, newe ndinoparadza amira munzira. Paitaurwa naMwari vachitaura apa kuna Jeremiah. Jeremiah ainyorera vanhu vari kuBhabhironi. Vanzwa nekurima minda yevanhu, vanzwa nekukohwa chibage chevanhu, ndo vari kunzi newe uri tsvimbo yaShe, newe ndaakukunda hondo, newe iwewe tinotenga dzimba, newe iwewe tinochata, newe iwewe tinokwira ndege, newe iwewe tinobata mari, newe iwewe tinorara tisina maspiritual husbands, tinorara tisina zvivanda, tinorara tisina atibata. Newe uri simbi yamudhara, nguva yebasa yakwana, nguva yekubva patsika dzevanhu yakwana, nguva yekugara pamhiko dzevanhu yakwaya, yekubva pamhiko dzevanhu yakwana. Chandisina kubata ngachirege kundikanganisa. Akaurayiwa ndanga ndisipo, pakapirwa ndanga ndisipo, handigari pakutenderana kwevakaipa, ini ndanga ndisipo. Kune vanhu vanorarama macases emhuri, vanorarama mutsika dzemhuri, zvokuti unonyatsozoti iri kutambika apa yakatambika kuna sisi, iri kutambika apa yakatambika kuna tete, iri kutambika apa yakatambika kuna mukoma. Mese morarama muripo, munoita kuti munogona kuita dzinza rekuti pamunosangana umwe nomwe anenge achitsanangura mhando yenhamo yake. Uyu akati zvakandiomera, uyu achitiwo zvakandiomera. Asi nhasi it's a special service. Kune munhu anofanira kubuda munomwe, haufe futi wakaona chinhu chinonzi spiritual husband, haufe futi wakaona chinhu chinonzi mudzimu, haufe futi wakarota nyoka, haufe futi. Pandaitorevesa ende vamwe vanhu vakato pandakangoziva kuti ndikataura kuti ndozvandoda kuita vanhu havauyi. Kune mimwe mweya inogara yasenza kuti kuri kuendwa nhasi isa hatifaniri kuenda. Kune vanhu vanobata mari isina chainotenga, wokuti unonyatsoona kuti ndiri kushanda hangu but chabuda we hapana. Ndiri kuenda tsira yemadzibaba, ndiri kufamba panzira yemadzibaba yekuberekwa kwakufa
pasina chiripo. Pamaresolutions egore rino takati zita rako rinokura, rinoendawo panowanikwa mazita emadhara, zita rako rinoenda panowanikwa mbinga. Kutaura kwevanhu vemazuva ano, kana kaakutaurwa vanhu vane mazita, rako ngarikwane ipapo. Why? Igore rashe rekusimudzwa kwevanhu, rekusunungurwa kwevanhu. Kune mweya yakagara muvanhu inofanira kusunungura vanhu. Jesu paakauya panyika, maJudha zvemari vaizvinzwisisa, akakonsentrata pakubvisa vanhu pamweya inosunga vanhu, mweya inoramba. Unozonyatsoona kuti uyu munhu uyu ane potential. Ma-O levels unavo sevamwe, but hauna chinhu. Unogeza sevamwe, hauna chinhu. Ungokutarisa so, chese chauinacho kutenderera chete, chese chako iwe kungodzungaira chete. I always say this and I repeat it with confidence. Hakuna munhu ane mari anoishandira. Mari ine tsika yekuuya kuvanhu. Because ukatarisa kuti basa rauri kuita iroro kuna ari kutoriita asina kana chinhu. Wekuti akariita hazvibudi, anayo qualification yacho haidaidzwi. Saka pane kamwe kagrace kanovhura masuo kuti kana waakuita zvinhu, Jehovha wokutendera kuibata. Koita futi kamwe kakesi kanoti kana waakuita zvinhu, kudanana nevanhu unodanana asi haurorwi. Specialist wekudanana. Unogumira pakunzi I love you, hautengerwi kana sipo. Unotsvirei kana tii isina shuga. Kana kumbobhadharirwa school fees yemwana hatombotaurira izvozvo. Une uchingoshandiswa. Unogona kufunga kuti slavery yakapera, but iri kurarama munzvimbo dzemweya. Vanhu vari enslaved. Unorara wakaneta, uchinzwa mabayo ekuneta, but kana pekurara hauna, kana chekudya hauna, uchishandira mhuri dzevamwe. Unoziva kuti vanoishanda handivo vanoidya. Ndoda kuti umbobuda mulevel yekuishanda, umbopinda mulevel yekuidya. Ukatarisa madhara ane matumbu, nguva yamune muchifondoka vanenge vachitamba golf, but ndo varidzi vemari. Makambozviona here kuti vanoishanda handivo vanoidya. Ndiwo unobika ugoseta table, wogovamirira kuti vatange vapakura, kana vasiya mozouya motanga kudya. Kune munhu andiri kutaura naye izvi. Urutoziva kuti yandiri kutaura ikai ndeyako iyi. Hapana kwatiri kuenda, hapana kwatiri kubva. Haushayi vakomana. Unogara, unochandaimbozobvunza umwe munhu, ndikati sei uchitambudzika panyika, nekudenga kwacho uchatambudzika futi, because tsika yaMwari. Havazotauri newe kudenga ukutambotadza kutaura tese panyika, because hauna kusikirwa kugara kudenga, vakasikirwa kugara panyika. Kudenga kune mweya, kuna vanhu. Dai Mwari vaida kuti munhu agare kudenga, dai vakamusikira ikoko. Vakamusikira panyika. Munhu paaitadza vaimutumira umwe munhu panyika. Havana kuti vatadza chiuya ugare neni. Saka nyaya yako ngatimboigadzirisei. Ndoda kugadzirisa vana chanofara kudenga tasvika. Munoko uri kutadza kufara pari kufara vamwe. Wakamirira kunofara kwausati wamboenda. Bhaibheri kudenga hariko, riri panyika. Kureva kuti rinofanira kugadzirisa vanhu vari panyika. Kune vamwe vanhu vatori masingo, hanyi zvemurume handisina basa nazvo, zvemurume handisina basa. Kudenga hakuna varume mudikani, ngatiite zvavarume pana, ndopavakagadzirwa vari pona. Kudenga kwavako vari pano, ngatiite nezvavo vachiri pana. Ini zvarume ndakana basa, ina ndakana basa nemurume, chichironzi murume. Iwe Mwari apenge akasika varume, akati ngavave panyika. Akanga atotarisa mamiriro enyika, akati panoda munhu uyu. Ini mari handakana basa naye, zvemari mari minus mari. Iwe denga rinototaura kuti kana if you are willing and obedient, you shall eat the good of the land, not the good of heaven. Hapana pakanzi you shall eat the good of heaven. Panongonzi the good of the land. Batirana neni tibude patsika dzevanhu. Batirana neni tibude pamiko dzevanhu. Tiite zvepanyika nekuti tiri panyika. Takasikirwa kugara panyika.
ina handina kana basa nazvo. Kuna vanhu vatoti vanhu vaya vatanga, ina handina kana basa nazvo, ngavatopedze ndigadzirire kuona bhora. Iwe unoda kuona bhora wakaguta shamari, ngatigadzirise nyaya yedumbu unoriona wakaguta. Pamwe pacho hautorioni, magetsi akaenda hauna mare, hauna kana generator kana sola. Iwe magetsi acho urugara nawo hauna kutobhadhara wakakonekta. Tarisa munhu ari padhuze nekuti murume uyo ari kuti ngatimboitei zvepanyika. Gore rashe rakanaka rakadhikilewa panyika, harina kudhikilewa kudenga. Gore rashe rakanaka panyika, kwete kudenga. Ngatigare gore rashe rakanaka panyika. Unoita gore rakanaka sei varara nemaspiritual husbands 10? Unomuka vakaneta so vakatswanywa. Kuzoona varume chaivo vakachena seni so, ndopo unongotanga kufinyama so. Finyamisti, vanhu vanofinyama. Tarisa munhu ari padhuze nekuti ana mufundisi, ngatimbochinjai mamiriro ezvinhu. Musevhisi ino ngatimbochinjai mamiriro ezvinhu. Musevhisi unoziva kuti ingoita munhu uya ane habiti yekuenda kumberi, uti nesimba rakaiswa mandiri Nashe ndinoenda kumberi, ndinoita zvinhu, ndinobata zvinoendeka, ndinorarama upenyu hune chimiro, ndinoremekedzekawo pane vamwe, ndinotaurawo zvine senzi pane vamwe. Ndaitaura neumwe mushumiri akati mufundisi, vafundisi vemazuva ano varasika. Ndikati varasikei? Zvikanzi vakungotaura zvenhau zvemari. Ndikati uruda kuti tiite saJeremia here, anoti ngakurege kunaya mvura vanhu vafe nenzara for 3.5 years. Ndiani vanoda kuti ndiite nyasha dzaJeremia? Ndingomira pano nditi kwemakore 3 nerimwe nehafu hakuna unotenga mota, hakuna unobata mwana, hakuna unoenda kubasa, hakuna unorara zvakanaka. Ndo yakaitwa naJeremia. Ndo yauda kuti tiite mwaka unoyu. Ando yaJeremia, but haana kuzviita upenyu hwese. Akangoti achipedza mvura ichinaya, mazambiringi akatanga kubereka, kureva kuti Jeremia aitoitawo zvemari. Zvenzara akazviita 3.5 years. Pamwe pese apa waprofita vaizikanwa nekuti mazambiringi adi abereke, ende aisabereka chete, kana abereka mavhangi. Iwava vana Elijah ndo vaitanga kurova ekutanga. Manakira anoita chibage chekutanga ndainzi ngaarohwe naElijah. Saka Elijah paakarambidza mvura naiye akajambwa nemafirst fruits. Ndosaka akazoti ngazviite kwe3.5. Ine hangu handitomboudi dry season iyoyo, mafirst fruits angu ndinoada gore negore. Ndosaka ndiri kutaura kuti ngatisimukei tiende kumberi, tiite zvinhu zvinoita kuti upenyu hudi ufambe. Kune munhu ari kutaura neni so, akuti mufundisi muri kuti chii? Service ino ndoda kumbonamatira vanhu kuti tiende kumberi. Nhasi ndiri kunamatira mweya weprogress, ngaukulokete. Nhasi ndiri kuturika maoko pavanhu, mweya wekuenda kumberi ngaukulokete, mweya wekuita zvinhu ngaukulokete. The spirit of abundance ngaive pamusoro pako, the spirit of increase ngaive pamusoro pako, the spirit of goodness ngaive pamusoro pako. Nhasi ndauya kuzonamatira vanhu vese kuti vawanirwe mweya wekuenda kumberi. Gore negore ndinonamatira vanhu. Regore rino handisi kufokasa pakuti uve mupenyu, ndiri kufokasa pakuti uitirwe zvakanaka. Pandiri kuropafadza munhu wese muservice ino, the spirit of progress. Mwari ngavakusimudze gore rino, Mwari ngavasimudze zita rako. Gore rino gona kuita zvinhu zvausati wakamboita, nekuti igore rashe. Kungoitirwawo zvinyowaniso. I have realized this. Mukatenga TV nyowani vana vanofara. Vangani vanotenderana nini? Kuti pamba kana paine chinyowani chiri kuda kuuya, vana vanofara so. Pane itaka excitement. Ukaona muri married muchinyanya utukana, hapana chinyowani chamuri kutenga. Zvokwadi makamirira kuti benzi uya hamutukani. Even munhu akaita mistake unotomuti sorry. Iye wacho ndo unototi sorry. Iye ari yakanganisa. The spirit of stagnation has caused people to fight. Makamboona kuti pamba panonyanyorwiwa hapanyanyi kutengwa zvinyowani.
pamba panonyanyotukanwa pane nzara. Wakomana munhu ane nzara ane hasha wakomana. Kana uda kuona kuti varume vane hasha mubvunze kuti mafuta apera, iye asina kana sendi. Ndopo unoona kuti unotukwa nakuti pamwe chete iwe namai wako munotukwa ka1. Asi ari kutukwa usiwe inzara. Vana baba seni tsvagai mari. Kana usina mari unoitira mhuri hasha. Wabva panzvimbo wakukavhira nehasha. Kune munhu andikutaura naye so. Munhu wese ane nzara ane hasha. Nehemiya anototi tiri kuvaka isusu, asi kune vadzivisi vari kutininipisa. Vadinipise ivo. Kana paine munhu ari kumira munzira yako gore rino, kana paine munhu ari kumira pane zvauri kuita, Mwari ngavamuninipise. Kana paine munhu ari kurwa newe, Mwari ngavamuninipise. Usamunzwire tsitsi, iye haakunzwiri tsitsi. Kune vanhu vanorwa nemamereji evanhu, kune vanhu vanorwa nechingwa chevanhu, kune vanhu vanorwa. Ingavaite maperembudzi gore rino. Munhu wese anomira pachingwa chako ngaaite maperembudzi. Ndini ndadaro. Unomuudza kuti Pastor Jiriji vati munhu wese ari kumira neni pane zvakanaka zvandiri kuita, ndisina kukanganisana newe, maperembudzi ngaakwenye munhu iyeye, arege kumira panzira dzako. Nehemiya anoti musabvise zvivi zvavo pavari, ngavatorwe vaende kunyika yeutapwa, vaende kure nezvatavaka. Izvi ndichitaura daiso mumunobva danzi mufundisi zvinoita here kushuwira munhu zvakaipa? Iye ari kukushuwira zvakanaka. Unoziva kuti the Bible has been misread. For years and years, the Bible has been read upside down. And the people make the Bible suit their situation. They don't speak reality. E.g., vanhu vobva kuti mufundisi tsanangurai. Mwari vachisika munhu panyika, Satani achizouya munhu panyika. John the Baptist asati azvarwa, hondo dzaiveko. Zvaitonzi David murwi wehondo. Iwewe nice wawinaho wakawanepi? Kana vana David mare vairwa hondo, iwe Mrs nice Mr nice wakawanepi? Munhu akakutsunya, munhu akakumara, munhu akakureva, ndotsamba kuwa asingaperi pacheche. Munhu akakukwereta ingomubata padhowa pomubvisa bhutsu woti kana mazouya nemari yangu. Vanhu vabvunze muri kunetsanei? Ndiri kuvatorera bhutsu, havabhadhari zvikwereti. Rega kuva Mr nice or Mrs nice for mahara. Bhaibheri shoko raMwari rinoti you shall fight your case. Ndosaka muchiona kuti machechi anodhererwa nevanhu. Munhu akasvika akaba pachechi, zvonzi mufundisi uyai mumunamatire. Torai mboma, rovai munhu. Jesu haana kunamatira vanhu vaitengesa muchechi, akatora tsvimbo kune vamwe vanhu vasinganzwi mazwi, vanonzwa shamu. Ipai munhu zvaanonzwa. Aiwa, but Jesu dai aida kunamatira vanhu vaitengesa njiva, aigonongosvika otaura nendimi. But Jesu anoti ndipeiwo muti ndidhire nevana. Nemuupenyu hwako ka zvimwe zvinhu hazvidi pamusoro iyi, zvimwe zvinhu hazvidi nedzoi. Ingoti pano panonzi pano piwo box pano izvandidi. Imwe BP atiri kumwira mapiritsi ka, munhu ari kutaura adangodaidzwa onzi tsano. Tiri vaviri hapana wechitatu. Ine handisi kuzodaidza mumwe munhu wechitatu, nhasi dakumbokurowa. Wapedza kumurowa usaudze vanhu woti ndakubatsira mangwana usataure futi. Iwe usaudze vanhu. Iye akaudza vanhu unoti ina handizivi. Ati ende even usatombosvika pakurowa munhu, kungodaidza vanhu muri vaviri moti mainhingi ndiri kuzviziva kuti makati zvakati, asi ndakupai warning kuti mukazvidzokorora
sekutaura kwataita tiri vaviri, ndichangodhila nemi tiri vaviri. Munhu iye anotanga kukuremekedza kana akutaura nyaya dzako anofunga kaviri shamu inorwadza wakomana. Musaijairira. Ene ndo chinhu chanetsa. Iwe ukaitwa makuhwa unonoitirawo makuhwa kune umwe munhu. Ingodaidza munhu ari kunetsana newe. Rega kurara uine BP kuti wanzwa nyaya. Enda kuna aitaura. Wongotaura naye. Zvekurarama hazvidi vana Mr. Nice. Uye zvekurarama hazvidi vana pamusoro iyi. Bible rinoti since the time of John the Baptist, the kingdom suffereth violence, and the violent shall take it by force. Before John the Baptist, wars were being fought. Hazvina kunzi naMwari endai muKenani munogara nawo, endai munoparadza guta. Kwete morasa zvinhu zvavo, mobva matora zvinhu zvavo. Zvino iwewe tsika yako iyi yekuti unonyatsoona kuti munhu uyu handifariri, iwe ndo unogara uchisvika uchikwazisa kubasa. God bless you. Good morning my brother. Ukandifinyamira ndokufinyamirawo. Finish and clerk. Kunamata hakusi kupusa. Shamwari takauya kubasa, iwe uri kushanda, ini ndiri kushanda. Katsika kako aka handikafariri, ukaregere, ndakupa final warning. Woti Mwari maita henyu ndamuudza chokwadi. Wapedza. Kwete kuenda muprayer uchinamatira munhu waunogona kuudza zvauda kumuudza. Unoziva kuti maKristu ari kupedza nguva achinamatira zvinhu sina basa. Mwari da kutendaiwo kuti mai John namai Peter varege kutaura nezvezita rangu. Mwari havaiti izvozvo. Muromo unawo, maoko unawo. Mwari vanokuitira zvausingagoni, zvaunogona ita wega. Mai John namai Peter makanzikwa muchitaura nezvangu, ina asikana handidi makuhwa, mukadzokorora bhasopa watopedza. Hapadi prayer, hapadi fasting, hapadi ndimi, panongoda face to face. Ende ndakaona kuti vanhu vese vari confrontational, people avoid them. Vanhu vese vari confrontation, people what? Avoid them. If you are bold and specific, you live a nice life. If you are meandering and shy, people take advantage of you. Tisatatomboenda kumamhepo, vamwe mune BP yevanhu. Musika wako munhu anofana aronga wake. Kana kuri kusaluni kwaunogadzira vanhu musoro, vanhu ngavazvizive kuti client yanhingi haitorwi. Finish and clerk. Haubati client yangu. Pandinodyira hamudi, hambati. Ini ndakaudza mamhepo. Pachechi pano kune vanhu vanomira nebasa raMwari. Ndakatoudza mamhepo kuti imimi mukaonererwa muchibata vanhu ava, neni taburana. Nekuti ipapo ndo pane ministry, saka handitenderi vanhu kusvika. Iwe unosvikiri tendererei vanhu kusvika pane chingwa chako. Mamhepo ndichadhira nawo, but handigoni kurambidza vanhu kukutaura. Varambidze wega, hauna kuremara. Iyo zvini chinamata kudai, ndine tsika dzevanhu dzandinoda kudambura manje. So but kune vanhu vanofana kuzvisunungura, pane vanhu vanofana kusunungurwa. Jehovha havana kuti ndichatuma vatumwa neshamu, hanzi newe ndinoamba hondo, newe ndichaparadza marudzi, newe Bhabhironi ichazviziva kuti Israeri ngaadzokere. Israeri akuvava. Mwari havanombobvira vakatuma vatumwa kurwira vaIsraeri hondo. Mwari vaitendera vaIsraeri kurwa hondo. Iwewe tendera Mweya Mutsvene akushandise urwe hondo dzako wega. Rega kufunga kuti dzicharwiwa nevanhu. Amen mashoma. Vanhu vanofarira pekurwirwa. Asi muservice inoi makawandisa, but pane vanhu vanofana kubless. Ndaungotaura izwi pamusoro poupenyu hwako kuti kutenderera kwauri kuita uko, pane zvinhu zvandoda kuti zvipwanyike muupenyu hwako. Pane masikos anofana kudarikika muupenyu hwako. Pane hondo dzinofana kudarikwa muupenyu hwako. Nhasi ndiri kunamatira maadults kubva vese vakabva vaane zera rekubhabhatidzwa, mateenagers nesunday school, ndokuonai mune imwe service. Ndoda kumbosangana nevanhu vakura. Nyaya yako kana yakabatwa nemunhu, nhasi anoirega. Ini ndauya ndiri ready kuti akabata nyaya dzako ngaadzisiye, adzirege. Hakuna kana one akagara pazvinhu zvako anoita rugare kubva nhasi. Kana vachiita maperembudzi,
ine handinei nazvo, nekuti mwana wangu wachema kwenguva yakawanda. Ivo ngavambochemawo, misodzi imbonzikwawo kunext door, kwete pano. Munhu wese ane nyaya dzako ngave. Newe wacho dzaunofanira kurwa wega uchibuda munomu, go and fight them.